Zimbabwe makadi zvenyu tinokukwazisai. Tirimo mukutenderera tirikunzira nyaya dzakasiyana siyana. Nhasi tiri muno muHarare kuwadzana. Tamboshanyira mukomana anonzi Trust ari kunetsekana. Ruoko rwake rwakakotanga kari kabundu kadiki diki. Akangofungawo kuti kabunduwo zvako. Asi chakazonetsa nekushungurudza ndechekuti bundu iri rakura, rari hombe, rasvimba ende riri kumurwadza. Akafamba kunana mazvikokota, kunana vachiremba, vakamuudza kuti ikenza, ruoko ruda kutodamburwa. Asi mari dziri kutaurwa nana chiremba dzakawandisa. Akutsvagawo rubatsiro kuti dai pawaniwo vanoitawo kanzatu vaburitsewo mari idzi, kana achienda kunana chiremba aende nemari. Asi zvichakadaro ari kukumbira kuti kana pane vechivanhu vanozivawo kuti vangakwanise kumubatsira paruoko urwu, nekuti mukufambawo mumaprofita vari kuudzwa kunzi nyaya iyi ine chivanhu, ine ushereketwa hwakawanda kuseri kwayo. Ngatitaurei naTrust namama vatinawo panapa tinyatsonzwa nhoroondo yekutanga kwekabundu aka. Mukoma Trust makadi zvenyu? Tiripo makadiwa. Zvangu. Ndiri kuona mati imimi mune dambudziko reruoko. Tingade kuziva kuti ruoko urwu zvakatanga rini uye zvakatanga sei? Zvane 7 months. Kakutanga kanga uri kabundu. Kaita kachikura ingokura. Matanga ari kaita. Alright. Ruoko urwu runomborwadza here? Kana muchimunarwo, kana makarara, kana muchiita sei? Ya, runorwadza. Runorwadza kandatorara. Chimwe chandingade kuziva kwamuri mukoma Trust ndechekuti zvichitanga izvi matimi kakatanga kari kabundu, kachizokura maona kuti bundu iri rakura riri paruoko, mune kufamba kwamakamboita here ende zvainzi chii? Ya, tambosombofamba. Patamufamba zvaingonzi kuna vanhu vari kushereketa ndomataura zvaingoitiwa. Alright. Kubatsirwa kwamungade kuitwa kune vakatarisa vhidhiyo izvezvi ndekupi pari zvino? Handai kumbobatsirwa nemari yekungoti ndirapiwa. Ndingoda kubatsirwa nazvo. Muda kunorapwa kuchipatara chaiko? Ya, kuchipatara. Asi ivo ana chirema pamuri kuenda kuchipatara vari kuti chii chiri kukonzera ende zvii zviri kuda kuitwa? Ana chiremba vati hanzi kensa, saka vatazoti dambure ruoko rwacho. Saka mari yavakati iri kudiwa yakawanda sei? Hanzi 3.5 ndo mari vakataura. Mukoma Trust, sezvo mati ruoko urwu zvakatanga 7 months ago, makakura musina urwere uyu. Urwere uyu hwakakukanganisai papi mukurarama kwenyu, pane zvamanga makatarisira kuti muchazova muupenyu? Randikanganisa ndaita driving, saka ndo zvakandikanganisa. Alright. Zvichireva zvokuti chikoro manga mapedza zvenyu zvese, manga matoita zveupenyu hwenyu magadzirira? Chikoro ndandagumira form 3. Ndanga ndagumira. Saka ndakaona kuti zvonetsa zvechikoro zvacho, saka ndakaona ngoti ndingozoita driving zvazviraita. Ndipo ndakazokanganiswa neruoko. Zvichireva zvokuti pamakapedza kuita driving mama kutotarisirwa kuenda kubasa, asi chirwere chiva chabva chauya? Aiwa, ndaitoda ndoyandatasira kuita, saka neruoko manje apa hazvichatokwanisiki nokuti ndova rakaita. Alright. Ndinotenda mukoma Trust. Regai ndinzwe kuna mama. Mama, ndinoda kuti mutitsanangurire upenyu hwemwana asati atanga kurwara zvaari kuita izvi. Anga ari munhu akaita sei mukukura kwake uye nekuzorwara kwaari kuita zvakamukanganisa sei? Trust anga ari mukomana taiziva, taigara naye. Ane makore 21 ekuberekwa.
anga ari mukomana aizvifarira zvakanaka, aitsvagawo mabasa achishanda, akazongotangawo kuitawo kabundu paruoko rwake rweleft. Zvadaro takafambawo kari kadikiwo, tichifambawo ruchitokura, kwataifambawo kumapostori tichingofambawo tichinzwa kuti mweya yetsvina iri kusimuka. Takafambawo kumadhokita takanzi ikensa. Saka kwese kwatiri kufambawo tingobatawo zvemweya yetsvina. Patakaenda kwadhokita takanzi pari kuda 3.5 yekuti adimburwe ruoko. Saka isa kutombokumbiravo vanotibatsiravo, timbofambawo kumapostori nekuchivanhuwo kuti zviite sei tibatsirikane pamwana wedu. Alright. Kukaita vechivanhu vanodaiwo kuti vangabatsire kuti vamboongororo vaono kuti chi mungada here? Tinoda nekuti zvino zvatichasarudza nesituation yatinayo pana trust. Saka takutongokumbira kuti chero vanoda kutibatsirawo, chero zviri zvepi, chero zvechivanhu zvese takutongogamuchira izvezvi. Alright, regeni bukudzoserai kumashure mama. Upenyu hwemukomana watrust hwavhiringika sei chaizvo nokuti tinozoti zera rake pa 21 years vamwe vanenge vakatogarawo murodhi vachitaura nyaya vachifara vachiseka nevamwe. Iye zviri kumukanganisa sei mukumanikati kuinterakta nevamwe vezera rake murodhi? Zvinenge zvichimubata, chero kuda kuti fambidzane nevamwe waaifambidzana navo aiga anenge akutongoti handichakwanisa kuita sei kutamba nevanhu ava. Anenge akutongogara pari zvino, akutongogara mumba, haachatomboite zvekufamba sezvaaiita. Chero babasa aida kutsvaga zvese zvakabva zvadhistepeka nenyaya yeruoko. Alright, tambotaura zvekuti mukana wechivanhu mungakumbire kubatsirwawo. Ko rumwe rubatsiro rwamungati muri kuda pamukomana nderwupi? Apa totoda rubatsiro rwemari, kunyanya mari, nekuti mari ndo iri kutodikanwa chero kuchipatara kwese kwatirongofamba kuri kuda mari. Saka isi mari yacho iri kutaurwa nemadhoktors yakatiwandira. Saka takutokumbirawo mhuri yeZimbabwe kuti itibatsirewo nemari.